Makey elements ari pana kurai makore akaintroduce new elements to Chimurenga music. Silence trombone zvekunyanya trumpets ndobva achipinza kaskiri kanowanika kusungura kake kanonzi kunyutura kake kekuti gitare lead gitare then robva ratonyarara tobva tatopinda rhythm guitar bass ronyarara lead guitar then rhythm guitar rotanga kurova paive patinotamba masongs esungura paive ndo that element ndo yaakafuse achiunza kuChimurenga music yanga isiko zvayo. Then tikateerera song yake manhanga matete karipo kaelement kako kekuti inozononyarara yopinda ngoma idzodzo nembira nebass drum nehosho pasina magitara anyarara. Ukateerera futi the song gotokoto yacho iri that album dzimwe nguva inoburisa futi that element. Then tocheka kambira kaike katatichitaura kaike wakacheka karipo kangoma karipo pa the song nyuchi ukaiteerera ine groove raika so unozonzwa kuti no this is Chimurenga music but this is kurai makore. Chekutanga chatikataure is resilience. This guy anoperforma even pane vanhu vashoma, even pane munhu one he performs as if ari kuperformera crowd. Izvi zvakabva mukuti early days aya yanga tichataura kuti munhu aiperformera vanhu 4 nemache achiperformera muridzi webhawa nemukadzi wake achiperforma achipa that 100% effort. Zvakangomudzidzisa kuti no every time ndongopa 100% effort, whatever comes but 100% effort kune zvandiri kuita. So that effort iyoyo iri kumubatsira kuimprova craft rake pastage. Saka izvezvi is one of the greatest performers we have now in Zimbabwe. If you check this issue yatiri kutaura yeresilience kualbum launch kwatoki kwakaflopa kwa 2025 mashangura pati album launch kuAlex Sports Club pamba nemaartist akawanda but akawanda kudaro kwakauya vanhu vashoma. Then Kurai Makore was the only artist akaperforma ikoko. Pa 20 ava vakatouya vakatoperformerwa vese vakatoendawo vanzwa kuti at least mari yedu yadyiwa chaizvo. But panhu patiri kutaura ndepekuti hapana umwe artist akauya akaperforma including main act anga ari muridzi weevent haana kutomboya kunoperforma Toki Vibes. But Kurai Makore vanhu vakabva ikoko vatodzoka vachitoti no this guy is good. So resilience yabatsira futi kuti brand rake rikure nekuzikanwa. Then another issue is kushanda nema-experienced band members. Mukange muri ma-upcoming artist mese iwewe neband rako kazhinji munodonha. Why? Because zvinhu zvese zvamusangana nazvo mese muri kusangana nazvo for the first time. But this guy aishanda nevanhu vekuti vaya music industry over 40 years. The likes of Remigiu, Tarire vanga achataura
Mudhara Paradise Gore vanhu vekuti vane experience ende Chimurenga Music vakabva nayo kudhara, saka zvinhu zvekuita nekusaita zvese vanotozisiya. And mentorship yaMukanya is also working, is something that is leading kuva nesuccess yake, because Mukanya is one person ari kuramba akaramba achimunza kuti no Kura, in as much as you can do Chimurenga Music, you need an identity, you need somewhere to stick wekuti zvikanzi Kurai makore anoita nezve chakasiyana naMukanya, we point to this one. So ndo zvikuita kuti atry a different groove. Nogona risati perfect zvaro, but as it comes tikunyazoona kuti no zvine direction. So mentorship yaMudhara iri kubatsira futi kuti mukomana akure. Ukacheka mashows akutomboshedzwa naMudhara kuUK pafarewell show, Mudhara achida kusira mukomana chimuti, mukomana anga atoriko, yekujoza anga ariko. These are some of the things zvaita kuti music yake ikure. So this is Away Vibes signing out. Thank you very much.